Ndeptsano. Mutanyine mutero uri valid here? Iwe, tione mutero mota. Mutero wakanamirwa wani pavo pascreen. Hamusi kuona here nhaye maofficers. Okay. Ko license munaro here? Nemhanza yangu iyi. Mungati ndingashaya license here. Insurance iripo here apa pamota apa? Anayo murume. Wewe uri kumboenda kupi masikata naye? Ndikuenda ankumba kwangu. Okay mandevu. Tarisangana ane fire extinguisher nema reflectors. Chef, zvese zviripo chef. Akarongeka mudhara wemhanza. Mira ndifunge tuone chekutsvaga. Okay, tarisa masaizi emataya ake kuti akafanana here. Plus tarisa futi kuti motikari yake hapana pakakweshera here. Zvese zvinenge zvakarongeka chef. Alright, mira kumhanya. Mira. Samhanyire kumuchenesa mupesuru. Mira ndifunge futi. Ko motikari yake ne handbrake here. Nema airbag nawo here. Cheka futi ne aircon. Iri kushanda re aircon mukatumu. Anazo chef. Tovhura koni here chef. Mira mandevu, mira. Koreto license anayo here? Iripo boss, iripo. Saka pakaipa. Wangu onaka pana pabloku ka. Atisati atombokesha wangu. Saka atokumbira tongoti siro kana emadrinks wangu. Nyota tarowa nezuva singaita. Munorwara here mimi. Nditime mandiwestera panapa muchitipedzera time muchitsvaga tumhosva. Munditaura zvokuti muda kupiwa madrinks neni. Dai mataura kudzaraka kuti muda madrinks. Musandiwestera time. Ndakupai, but no. Matondiwestera nguva. Hapasina chandichakupai mimi. Wangu, tinokumbira chiro lunchbox yawambodya zvayo. Ungotisira utodya wangu. Tine nzara wangu. Chero maswiti wangu. Orati mvura ora. Mwana wamai, please. Ingawandi kurarama tese muZimbabwe wani. Tinongodyawo sadza tese remugai weroro. Iwe. Vhura koni ndiende iwe. Sanditambisire nguva. Baba mandevu achikoro. Baba mandevu abirwa. Naga birwa. It's a hey. Naga chema mawe.